kuziva madhakiro atitakaiteni. Holiten musoro mekutaura kuti mudzimai wake akanga asingamudi asi akamunyenga nekuti aida kubohwa vhudzi uye kutaura kuti ane vasikana vakawanda vaanodana navo uye in 5 years achanga asachagara namai Junior. Azotaura akati aiwa guys, it was a strategy yekuti ndivaburitse mubusiness rangu kunyanya kuatakwa kwavanoitiwa pasocial media. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. So Holiten azoti abva kwaOla azoposta video ari kumba nemhuri yake ndobva azongoti guys ka ini nyaya yanga ichitika paya ndeyekuti amai Junior ramba vachipinda munyaya dzangu dzekubasa, so I decided kuti ndiva protect nekuita kunge tarambana. But by the end of the day, there are so many people that are concerned. Vari kuramba vachitaura then inbox vachiti konai Holiten zvaita sei. Ati iye zvakare since ari speaker of truth, ari leader of youth, haangazobudi zvakare ava advocate divorce. So ari kuda kumira pachokwadi to straighten everything that was done for entertainment purposes kwaOla uko. Akati bodo iye mudzimai wake anomuda. Manetizens ari kuti unogotaura zvakaipa nezvemudzimai wako sei? Kana paine maskets, your family is the last one inofanira kupinda pazviri. Inofanira kuprotectwa at all cost. Uye vama in-laws anofila sei kana mwana wavo achinzi ndakamutorera vhudzi chino iwe semukwasha uchiti ndanga ndiine vasikana vangu vakawanda uye ndichinavo, handigoni kuti my girlfriends but wives, so that they don't feel disrespected. Then how do your in-laws feel when they watch such videos? Respect yacho ichange ichiripo here. Zvinhu zvaHoliten kuri kunzi it is a distraction kumessage yawo yanageza kuti ane official Twitter account changa achitipa update yezvese zviri kuitika uye senyika kuti tiri kuendepi. So Holiten maybe aripo pakungoita nyaya dzive viral kuti tilose focus. Sarah, my you, I love you. Right. But masenga menjiri is my cartoon is nini. Did you say hi to the people? High five. Big up. Big up. Anyway, chakakula down. Just wanted to tell you I'm visible. Maiju wakakula down na big rampana porridge. Chakakula down. Hey, I'm just gonna mess up my plans for the sake of everyone that is concerned. The woman we another publicity and everything like that. But then for the sake of my wife, for the sake of my relationship, young in marriage, in everyone that is concerned, now I just have to tell you nice try to say. Nice try about some Zoom equation, social media and everything like that. I just realized people realize how much I love her and how much she's so special one day. And people always use that as a weak point one day. So I just thought maybe it's a good strategy to about some shit. But now people are really taking things seriously. And I'm the brand ambassador with divorcing. So for me, it won't make any sense. I'd rather just say fine. Unenge wati regai ndishandise strategy yechindimba uchiti zvimwe ndichaita kuti album rigorira, but anyway unogona kutoluza marriage yako iwo uchiti kwaizvoni ndine yese marriage tati chito admire tichiti Kimberly richadzukira namaviri. Zvino kana murume wacho wengoenda pa TV musina kurongana otanga kutaura kuti ndine my girlfriends, akuzi kuda kutovhura a can of worms here. Kumkomana kana atozobatirwa banga kunzi uchatoita chete live yoyo uchiudza vanhu. So the live was carried out kuInstagram uko vachitaura vega nemuromo wavo. Maijuju vangu varipo vachibata basa vachibikira mukomana porridge, iye achingoshauta maijuju I love you. Ime zvinhu zvacho ndopaunongoona kuti varume kana vari kunze uko aiwa zvibaba, asi kana vangosvika pamba zvikiteni zvekwani vanototongwa zvekutodaro imi.